Tinokudokezai mabuja kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochipfumbamwe mwedzi uno waKukadzi. Nyasi tiri kutanda nokurangaridzai mangwana kuti vanhu vari kuita zvokunyoresa vanhu kuvhota vanenge vari papuraimari yopaFuchira, vanenge vari papuraimari yopaChikwizo pabodzipo nopapuraimari yopaChipfuti. Tiende konyoresa. Ticharamba tichikupai mwedzi uno wese kuti vanenge varipoi nopai. Aiwa zvakanaka mabuja. Zviri munhau dzanyasi zvimwe kwedu nokwamutoko pokare kwaboeka musoro wamwe mbuya vane makore 65 okuzvarwa pawakapondiwa nomwana wavo zvakatorwadza. Mbuya ava waigara pasipo pamambo Nyamukoho apa wari wachinzi Juliet Chapfuruka. Kwai mwana wavo nyakuwaponda yu anorwara nopfungwa asi vakomana ngozi yacho paribe agoziva kuti zvichapera mushe chere. Ticharamba hedu tichigokunyepai pozvinenge zviri kuitika zvimwe. Tindori panyaya dzokunyoresa vanhu kuvhota dzi kwai kuno rimwe gweta rinonzi Eva Chinoda riri kuguta roHarare raakuitawo zvokubatsira vanhu pokare kuti vagonyorese kuvhota. Haidi vari kuramba vachindosimbisana vachiita vachiwanda vachiwanda zvakanaka zvakadando. Ipapa pokare kwai no pachedu vari kuramba vachivhundunura kuti Gwaro rino mazita evanhu vanokwanisa kuvhota rakambomira sei? Kureketa kuno vari kukubana noZec avo vane manhamba asiri kumira zvakanaka. Heno kuti zvichapera sei. Takundoshuvira kuti paite magweta anoendesa nyaya dzi noumbowo hunenge huripo uhu kumatare edzimhosva kuti peno Zec ingamanikidziwe kuchinja maitiro. Ticharamba takaringa kuti zvinopera mushe chere kana kuti zvinokoneka chere. Tinenge tichikunyepai pozvinenge zviri kuitika. Masangano warairidzi nowamwe wabasa wehurumende wagotoseka hawo zvakareketiwa nehurumende nozuro uno kuti ndozvaava kutambirisiwa. Haidi zvakatooma. Wagotoreketa kuti kana chiri chokwadi chingotipai ka mari yacho tizvichengetere tega nokuzviitira hwi kuti munotibhadharira mari dzovana vechikoro ko kana ndiino vana vanopfuura vatatu ndichikona kuzvibhadharira ndega itai ka kuti ndingoboye mari yandinoda kuboyayo zviite zvisvinu haidi heno kuti zvichapera mushe chere ipapa pawaramba wachindokurudzira vabereki kuti wareke kuendesa vana wavo kuzvikoro nokuti kunenge kuri bewariko haidi mabuja pakaita kunyangariwa chaiko tiri kundoshushira kuti wapwere wedu wareke kugotaikiwa pokare neumwe mukana wokudzidza. Kanzuru yeguta reHarare nyasi yagoreketa kuti iribe kuingidzira mari sokureketiwa kwazviri kuita. Vagoreketa ivo kuti vaingidzira basi mitoro nezvimwe zvese zvavanochaja vanhu kuti zvibhadhariwe nozvikamu 120 kubva muzana. Haidi pakatoita kunyangariwa. Vagoreketa kuti vanhu vanenge vachibhadharisiwa choupenzi basi ndovanhu vachabhadharisiwa mari dzakakwidziwa nozvikamu 400 kubva muzana. Haidi pakatoita kunyangariwa. Ticharamba tichiringa kuti vanozvikona chere kana kuti zvichachinjiwa pokare. Wanoreketa makwai munhau dzozvo zvichehwa zvonyika kwai wagoreketa kuti gurukota rinoita nozvozvichehwa rakaita zvinhu zvokupamba migodhi yogoridhe inosvika misere chaiyo paribe agoziva kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Ticharamba hedu tichiringa apo tinenge taboya zvimwe tinondoramba tichindokunyepai. Kune waini iri kunhadziwa nomumwe munhu womuZimbabwe anonzi Tinashe inonzi Kumusha. Kwai waini iyi yagoita mbiri chaiyo muSouth Africa muno pabodzipo nokutoti yakutoenda kotengesiwawo Britain. Tiri kuramba tichimukorokotedza nokukura kwaCheku tichivimba kuti zvichaitawo kuti nyika yedu irambe ichibudirira peno tingapfumvure mabuja. Mari yokuAmerica nyasi yenge iri kutengewa iri pamadhora omunyika 117 anomasendi 77. Ipapa nyasi makambani agopuwa mari inoita mamiriyoni 37 kuti vagoite zvokutenga nokutenga zvinhu zvavanoda kuti vaseenzese. Toramba tichitenda tichifunga kuti zvichaitawo zviri nani asi pane panenge pari kunetsa. nekuti mari yavo iyi iri kuramba ichindogwa. Ukaona vachibvuma vega kuti iri kugwa, ah, wotoziva kuti pakaita kunyangariwa chaiko. Tiri kuenderera mberi nokunyepai vanhu vari kukwikwidza musarudzo dziripo mwedzi uri kuuyayu. Nhasi tiri kuringa kunzvimbo yoMkoba uko kuna Albert Chadoka ariwo MDC Alliance pabodzipo naAmos Chibaya ari weCitizens Coalition for Change, poita William Gondo ariwo ZANU PF naMalvern Zihapa ari weFederation of African States. Tinaita tichizoziva vanhu vari kupinda musarudzo dzi tinenge zviri kuitika ipo pasi rese. Uganda kwaiyagonzi noICC iri dare guru ropasi rese ibhokobhadhara kuDRC mari inoita mamiriyoni okuAmerica 325 nokuda kwezvayakaita mutsepwede yohondo yayakakonzeresa. Haidi kana zvikarenge zvakadandi tinoimba kuti zvichaita zviri nani heno ticharamba takaringa. Kambani imwe yokuSpain inonzi Maxam Corp kwai yapuwa choupenzi kunyika yoGhana nokuda kwezvimbambaira nomabhambu zvagoputika mwedzi wapfuurayu zvikagwarasha vanhu vanosvika watanhatu 13. Ipapa kwai wagopuwa choupenzi chomari yokuAmerica inoita mamiriyoni 6 chaiwo. Aidi waita kuwashapura ndozvanodikana izvi kukoshesa vanhu wavo nokurangawo makambani anoita mitsepwede yakadari. Kwai nyika yoIran yaita kuboya mabhambo masvinusvinu kureketa kuno anokwanisa kusvika kuIsraeri sekureketa kwavo. Aidi paribe chisvinu chaicho tatomirira kuti tione kuti zvichaita sei peno hondo iya yakareketiwa yaakuda kusvika manje. Nyasi dandemutande raita kuvhundutsiwa nozvinhu zvareketiwa novanhu kuBritain ko wakuru wemutemo ikweyo wagoti Zuma anotamba kuchikwata choWest Ham uya aimbotambira Chelsea abhadharisiwe choupenzi chinosvika zviuru zvomapondo 250 chaiwo nokuda kwokuti agokika kitsi dzache. Haidi kukika kitsi dzacheku ndokwaita kuti aite kunangisiwa kuita kuomesewa kudari apa abva ambomisiwa kutamba nochikwata chache nokutoti zvizhinji zvaanogona kutomurerekera ipapa zvikatomutadzira kutekaira zvakanaka. Idi zvakaoma dai waigwesa simba rakadari pakurwisana nonyaya dzochikarabha dzonoitiwa vanhu vatema peno dai tiri kuita zviri nani pasi rese. KuSenegal waita kufara chaizvo nomukombe wakauya nomagwicho avo zvekutoti wabva wandoti gwicho ribodzi ribodzi riri kupuwa mari yokuAmerica inosvika mazvuru 77 pamunhu mubodzi mubodzi pabodzi paunokupiwa nzvimbo yekugowakira kana kurima. Aiwa tinozvitenda izvi tichiti zvirambe zvakadando. Mukatikidzwa kanyasi woFormula 1 wagobvuma kuti pane zvikopokopo wakaitika kuti Lewis Hamilton areke kugohwina pamutambo waigomhanya kuAbu Dhabi gore rapfuura rini. Haidi wakunyara manje wakunyepera kuti tichada kuti tiferefete kuti zvichaita sei asi tiri kutoziva hedu kuti paribe chisvinu ipapa. Ticharamba takaringa iko zvinonge zvichienda. Tiri ipapo mabuja tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe wonhawo.